newlyweds once again. Memberero dzemuchato waSewick naLulu Chivhayo dziri kuenderera mberi mushure mekuita muchato wavo wechivanhu, their traditional wedding last weekend. The couple tied a knot in a beautiful church ceremony today. Taona nekunzwa vana madzimai nana madzibaba vachiita kushaura nenziyo dzemufaro, izvo zvaita kuti pave nemhepo inoyera uye inoropafadza. The wedding was not only spiritual but also grand. There was plenty of food and unique elements that set it apart from typical ceremonies. Zvinoita sekunge vaChivhayo vari kuronga mhemberero dzemuchato dzakawanda gore rino. Wicknell naLulu are truly making a statement with their lavish approach. Mangwanani anezuro, Wicknell akazadzisawo mumwe musengwa wetsika kupfurikidza nekutumira mombe 5 dzemhando yeBrahman sechikamu cheroora. Wicknell also fulfilled another cultural obligation by submitting 5 Brahman cattle as part of the lobola. Aiwa tazviona vakwasha vaombera nemazvo, asi Wicknell haana hake kunyatsoombera. Kuita kwemari kunenge kudada. Chivimbo chake nemaitiro anoshamisa zvinoramba zvichibata pfungwa. Zvakare tinoti makorokoto to Zimbabwe's most talked about and flamboyant couple. Love them or not, Wicknell and Lulu Chivhayo know how to celebrate in style. Zvasimbiswa nedenga, today, tomorrow, marondera.